Right, makadi muri Zimbabwe. Ndini baba mutongi. Nyango mukatarisa nyika yese kana papi pose unongomva kunzi baba mutongi. Nepeji rakanzi baba mutongi riripo. Uye zvakare ndinoda kukomenta nyaya iri kugara ichitaurwa naTF Chiwenga, apostle uyu. Nyaya anotaura yekuti anzi kuroora vijinhi ndo kuti waroora mukadzi wemumba. Ukaroora mvana, izwi rekuti mvana kutuka, hakusi kutora kwakanaka muchishona chedu. Zvino ndinoti nini, mumusha kana mumarudzi zvakagara zviriko kubva kare. Mumarudzi medu makatakura zvakasiyana siyana. Kuno umwe mwanasikana wekuti unomuroora ari vijinhi, asi ari vijinhi kudaro ugotedza kugara naye. Wamuroora, wamusesekedza kubva kuchikoro kusvika papi, uchiti aiwa nonda zvibatira vijinhi. Then wozoona iwewe vijinhi uyauya zvawaifungira kuti uchange uchimupa gwara kubva apa kuenda apa, wozoona iwewe gwara rautaisira hapana. Kuroora vijinhi sandiko kuti waroora mukadzi akanaka kana mukadzi akakodzera. No. Vanganiko vakaroorwa vari mavijinhi vakachata, asi mangwana kusena chifuma akaudzwa kuti handichakudi. Zvinhu zvakagara zvakasikwa kudaro. 2, 3 nyaya yekuti uyu nekuti ane vana vake vatatu, ane vana vake vashanu, kana ane vana 10, onzi haufaniri kuchata. No, hakuna zvinhu zvakadaro. Haufaniri kuroorwa. No, hakuna zvinhu zvakadaro. Haufaniri kupembera kuti wachata nekuti wangone vamwe vana vaukasiya kumba. Mwari anoramba zvinhu zvese izvozvo zvakataurwa naChiwenga, apostle Chiwenga. Inhema dzese dzana achitaura dziya. Ndiri kudaro ini semutongi, ndiri kutaura mazwi ekuti chero ukanzi uri munhu wemukadzi une vana 10 ndevako, ukaona murume anda kukuroora achibvisira mari mobva machata, chinhu chakanaka ichocho. Chatai, mupembere, mufare, kwete kunzanzi chingoti wawana mukadzi ane vana vatatu wobva wangonzi garai mumba menyu wogarisana ichete. Ko akafa takudzokera pachivanhu chedu. Ko mukadzi uya akafuma akafa, ndoponzi iwe ureti waigarisana nemwana wedu uyu nyange asingatozikamwe mumusha chaimo. Munoziva hama mazuva nenye chivanhu chedu ichi. Unobva wangonzora iti wakagara nemwana wedu handitika. Saka zvakagara naye, hembe dzako tobvumedu kuviga mwana wedu, but hembe dzedu dzakudzisiya, hembe dzemwana musikana wanga uchigara naye dzobva dzasiwa. Ndopatikuzvika pepa tobva tanoomeserwa nechivanhu. Chatiomesera ipapo tobva tanorwadziwa nacho futi pakutaura kuti takuda mombe. Kana unoona kuti toda mombe 15 kuti tivige mwana uyu, kana kuti tizotora hembe tauda mombe 15. Iwe unoda kuti wakatera TF Chiwenga, apostle achitaura kuti hanzi usaroore mvana, usaroore munhu asiri vijinhi, chingogarisa naye mungofara zvenyu. Hakuna zvinhu zvakadaro. Ndakanamata nenhau iyoyo nezuro ndikati nhai Mwari, ndizvo here zviri kutaurwa nemurume uyu? Ndakapindura kunzi kwete, hakuna zvinhu zvakadaro. Chero ukava nevana 20 ukatona da kuti uchate, chatai zvakanakisisa. Pemberai, udza hama dziuye. Kana neni mutongi ndifonere ndowe papo zvishwa ndakapfeka gemenzi rangu rino ndosvika ndongogarawo kumacheya iko kuma VIP, kundotadza nekugara kuma VIP, ndogara zvangu kundotera zvamuri kuita. Tichingona Mwari, ropafadzai vanhu vaira vamasanganisa, nekuti anosanganisa vanhu ndiMwari. Kune mwana mukomana chaiye wekuti chero akaona musikana vijinhi, chero akaona musikana akaita sei, munoziva munhu ambopinda mumba ane macorrections akawanda aagadzirisa mulife make kuziva kuti murume akakosha. Zvekuti paanodzwa nemurume kuti pfutseki, paanodzwa kuti ndokurova, unonzwa achiti sorry daddy, sorry ndakanganisa murume wangu, kureva kuti anoziva kuti imba yakakosha. Kozoita musikana wekuti wamuroora ubva umudza kuti pfutseke, ubva kudza ndoenda kumba kwamai vangu nababa vangu inini, kune zvinhu zvese hana chinhu chandaishaya, ndonyengerereko pauri iwewe. Ivijinhi rawaroora iyi. Ma2000 ariko mazuva anaya, unochema, unosiyiwa, iwe waivimba kuti waona munhu. Ndopamunozoona varume aya nemapasta navaprofita nanani vazhinji vachizosvika pakuzvisungirira, because unenge watora mwoyo wako wobva waupa munhu uchiti ndakamuona ari vijinhi, but paunozomuona achikuvhurira hombe wega unotenda. Saka ndiri kutaura inini kuti ava vane vana 5, roorwai, pembererai, farai.
ava vamuri kuti mavhijini ava ichokwadi chakanakawo futi zvakare kuti uwanewo mukadzi wako ari vhijini, womudzidzisa zvaunoda achiteerera zvaunoda iwewe, zvakanaka futi. Asi tiri kuti hapana chimwe, hapana dombo razorema kudarika rimwe dombo, matombo ese akangofanana. Zvaakafanana ndo chimwe chete kumukadzi. Hapana pekuti unowana mukadzi uyu akazonaka, uyu akazonaka, vanhu vese ava nezvinhu zvakafanana. Hapana ane chinhu chokuti hanzi chinonzi chinozoenda kudenga uku. Zvese zvine zvangofanana. Chero kamuroora ari vhijini achangofanana neunoyu futi zvakare wauri kuti hasi vhijini. Saka chinhu chimwe chete. Saka mazuva aya ndategedza ndikomende pazvinhu zvakataurwa naTF Chiwenga uyu apostle. Zvinhu zvakataura zvazviko izvi. Ngaaregedze kudaro vanhu. Azviite zvakanaka, Mwari achamutonga. Ngaasataure zvinhu zvakadaro. Ende pakumutonga kwake zvinonzi sekaurema wafa. Ichocho ichokwadi. Usatuke mumwe munhu neurema hwake, kana kuti usashore mumwe munhu nekuti akazodai. Pamwe imhepo yekumurume yamutadzisa kuti agare mumba, pamwe imhepo yerudzi rwake yamutadzisa kuti agare mumba. Saka ndodzoka panhau yangu kuti ndini baba mutongi. Ndinotenda nokomenta kwandataura nhau iyi. Ndini baba mutongi. Kune vanhu vari kunetseka mudzimba nekusagara mudzimba kana nekusaroorwa. Vamwe vacho kutoroorwa chacho kuti agare mumba hamukwanisiki. Ukangoroorwa nhasi mangwana wane murume, mangwana murume yakutokusema, kana pabonde chepo achatonzwa kana mafeelings, achatombonzwa kana chii, murume yasvika pakukusema, asvika pakutiza, ongobuda tonobva notsvaga girlfriend. Indona kugadzirira zvinhu zvako kuti zvifambe zvakanaka. Uyewo varume vekuti ukaroora mukadzi anokusema, mukadzi anodzima akuona sekuti hausi chinhu mumba. Izvona kugadzira kuti mukadzi ngaakupe respect yako. Murume wopewo mukadzi respect yake. Ndona kugadzira zvinhu zvenyu izvozvo zvomira zvakanaka. Todzoka pakati pevanhu vari kurota vachirara nezvikwambo. Ndinokuitira munamato wokuti chikwambo chauri kurota uchirara nacho chisiyane newe. Murume, chikwambo chauri kurota uchirara nacho chisiyane newe. Zvese zvindona kuzvigadzisa kuno kumutongi. Ndopandakati ndikati chese chinonzi chinorema kumutongi handina chinoti ichi chinorema, nekuti zvese ndinozvienzanisa, ndotsipika ichi, ndozorodza, ndonamata nemutumbi wako, ndonamata nezita rako kuti Mwari mwana uyu ndimi makamusika. Ko ichi neichi chaakuitwa muupenyu hwake, ndiani oremedza mwana uyu? Onzi aiwa chitora chakane chakati uitire mwana kuti mwana ayambuke. Zvese zvindinoona kuti zvigadzire muupenyu hwenyu kuti murarame zvakanaka semutongi. Ndodzoka pavanhu vada mago back to sender. Uyai ndikuitire minamato yenyu mago back to sender, tidzosere zvinhu zvakaipa kumuridzi wazvo. Nekuti uyu anoenda kunoromba zvinhu zvake, ogadzika kumwana wababa mukuru kuti ashandiswe, aroti achidya, aroti achimuka, aroti achibhururuka, atadze kugara mumba. Zvese zvindinoona kuzvidzosera kuti go back to sender, chakaipa ngachidzokere kumuridzi wacho nani, handina chinondiremera. Vanoda kugadzirirwa mamainzi, wetu kugadzirirei. Vanoda kupinda matiri, huyai mupinde matiri. Mapinda matiri istowo mamuri. Kurati unenge une kambani yako, but kambani yako yatadza kufaya, yatadza kusumudza zvinhu zvauri kushuvira iwe. Ndona kugadzira kambani iende kumberi, asi zita rababa mutongi rinenge ririmo mukati mezvinhu zvako. Right. Tobva ipapo todzoka. Ndine mamwe mafuta andinawo elaki ekuti chero uchitengesa zvinhu zvako, chero uine shopu yehembe yaunenge uinayo, kana shopu yebhutsu, kana shopu yechii. Saka ndine mafuta andinawo, mafuta ukamakusha mushopu vanhu vanozara, vanhu vanotenga zvekuti vanhu varegedze kutenga. Uye zvakare ndodzoka pakati pevanhu vekuti vari kunze kwenyika, vari kuna UK, vada kuvakirwa minamato kuti vadiwa vavo vamwe vave pamwe chete, vada kulokerwa vakadzi vari kuhurirwa nezvitongi, tigadzise zvinhu zvifambe zvakanaka. Satisekerere muroyi ngaafe, vanhu vararame zvakanaka. Ngatiroranei, ngatigare zvakanaka. Ndatenda.